pamusoro ichabvondo ini ndonzi comrade chakanaka ndauya chete kuti ndingotaura mashoko mashomanana ekuti nyika ino yeZimbabwe yava nguva yekuti imbotungamirirwa nemwana wemuZimbabwe ane maorigins, ane maroots emuZimbabwe. And right now, the person who is in line, according to our constitution, to lead this country, the comrade, the general, Constantino Gouveia Chiwenga. And ari kuzoitonga nyika ino musingade muchida, ende muri kuenda musingade muchida. Kuti muchaenda nemhandoi kune vasiri kuziva, ndo vasiri kuziva. Asi chatongoziva ndechekuti muri kuenda. Ende pachamhanywa zviri legendary. Ndinodaira zviri kuitika izvi chidzidzo chatofanira kuti tidzidze tose vanhu vemuno muZimbabwe tose kuti chese chaunotora nechisimba chinogona kutobva futi nechisimba. Tikatarisa kubva kumashure kwese kumashure chaiko tiri kuhondo chaiko vashomanene vanga vari pamusoro vakabva zvakanaka. Vashomanana hamene kuti vangani, handifunga kuti vangasvike kana 3 vakabva zvakanaka. Mazona kungoita zvekuurayana chete ndo zvinongo mukati machemomo. Zvinhu izvozvo hazvina kumbonaka. Saka muchiona zvinoramba zvichingoteerera maisirwo nemabisirwo atiri kuita vakuru vanenge varipo hazvisi izvo. Ya, hazvisi izvo. Kana president varipa hapana chinofanira kumbowa surprise kuti ndo zvakuitika kwavari vose kana ivo vakambozviita manje so zvikaita kuva vanogozoti pavari hazvichaita zviro izvi. Hanzi dindingwe rino kana richazviwa rimwe rinoti zvinorinakira, asi kana rakuzviwa roti mavara angu azarevo. Wandimuzona hazvisi izvo zvinhu izvozvo. Hatikuridzire zvinhu zvakaita saizvozvo so. Maona manje ngatibatsiranei sei mukati iye zvinezvi. Munoona kuti vakuru vese vemudzihondo vese kubva kumashure uko kungobva bedzi zvisiri izvo, kungobva ndinodaira kuti munhu wana akabva zvakanaka anenge vamuzenda ndevanenge vakatongobva zvakanaka. Dhendere kwese vamwe havana kutozomboona Zimbabwe yacho vachingopinyurirana kugararana matanda muchoto. Hazvina kumbonaka mufunge, zvakaipa stereki. Ende zvichaguma riini izvozvizvi? Zvichaguma riini? Ivava vakabva ivava ari kuuya tichaita the same. Handimukuzva zvazvinoita. Takatodyara modzi isiriyo kubva kwese kumashure uko kuita zvinhu zvisiri izvo hakuite zvakanaka mufunge. Hatigarisane zvakanaka. Ndo saka tati Zimbabwe yakuda kutonogadzirwa under the United Nations. Togadzira tive nepeace pano pasi pezuva zvinoinvolva neZimbabwe yacho futi. Vane mutungamiri wenyika kana danga vane hanya nababa vavo vaingogara navo pasi kuti baba makura baba zvaakunyadzisa izvi chingozororai, just simple like that, than kuti vanyengetedze munhu asingachakwanisi. Inini kuona kwangu vanofarira kuona baba vavo vari chiseko, kuona baba vavo vachisekwa nenyika yose neworldwide. Zvinonyadzisa izvozvo hazviiti. Dai vanga vari vamwe vanyatsogara pasi vaonesana nababa. Baba makura, zvatopera. Hakuna imwe chanzi ichauya mberi kwavo. Ivo vambosara nemakore mangani ngokuti vararame. Munhu iva nenguva yekutsvaga mari
woitawo nguva yekudya mari yavakaunganidza muomo kuti vangashayiwa here kana 30 million vangaishaya. Vanayo ka 30 million pamwedzi woga woga vachidya miriyoni, handiti vasara nemakore mangani? Kana akadya 500,000 pamwedzi woga wega, woitawo nguva yokuresta vachienda kunorima kufamu kwavo nevazukuru vavo nevana vavo, vakazorora vasina puresha yenyika. Chinhu chinonzi nyika chinokupa puresha yakakura, saka vanoguma vasingachagoni kuzvitakura. Saka ukatarisa manje kuti ivo manje vakukundikana, vana vavo ngavarege kudaro. Kana vari vanhu vanonzwisisa, vanoziva life yekubata vakuru zvakanaka, aiwa, kana ndianiwo angamira nhasi uno achiti pamberi naye mukuru idi ndiani? Munhu apararawo zvake akuda kutongozvifirawo zvake. Inyaya yekungoti vanhu vanenge achingoona maziso avo purezidendi mazobata pasina hapana. Dai mukoma gezaka vatongoita plani sezvavari kuronga, because inanisi kuona hangu zvichienda mberi zvamukoma iti. Kana iwo mapurisa basa rekungorova vanhu, naimi imari yavari kumbotambira chaiyo imimi iri kuita kuti varove vanhu. Imari 100 chakuti iwo kunyadzisa kwazvinoita. Kana musoja angabvuma kunorova vanhu kuti hanzi tiri kurovai nokuti hanzi muri kudhemonsireta, $2 yari kuwana iyoyo ndo yaungarovera munhu? Aiwa, ngavarege kudaro. Hakuna munhu ane pfungwa dzakakwana kuti kwesere angaita tsika iyoyo. Chandinongoziva hangu ndechekuti duri haripepeti, rinongodzvura chete, vapepeti vari kuuya. Saka toda kuti munhu arageza apepete, kuri kuenda marara nehundi zvese, tisare nembeu yakanaka parliament. Kulendika uyu mukomana uyu nyoka yemabhunu, I love that guy. Munhu ari brave, ari so brave, munhu ane ushingi hwokuti nini ndikasangana navanhu vakadaro handimbotya, kana ndo hapana nombotya. Munhu ane ushingi, ane confidence nezvaari kuita, haaratidzi kuti zvaari kuita zvinoloza hope. Munhu anotori kumberi. Aiwa, inini zvangu I want to link those guys up, because mwoyo wavo wakashinga. Inini ndowandinawo iwoyo. Saka dai nyika yanga yafamba zvakanaka,